thimu yebhuku randichanyora pane zvakaitika muFM munomu nekuti ndakuweka towards my professorship. I have done 2 BAs, 2 masters nezvimwe zvakadaro handidi kutaura kudzidza kwangu. Asi ndiri kuda kuipa theme yekuti in life there are no permanent friends, but in life there is permanent interests. Everybody in life, there are no permanent friends, but in life there is permanent interests. Zviri kuitika muchechi medu hazvisi zvekuti tiri kupesana paconstitution kana paimusanyeperwe vanhu vagara vakazvironga. Ndoda kuti mupabate nekuti constitution yacho yakudhara nereform iri kuuya dzese ndini ndanyora, ende iyi nyowani yakuuya yakuti mufundisi ari kwana chabata kana kuti kunonzi kuiku Bumi Hills nari muBorodale kana vakapinda gore rimwe chete vanowana salary yakainzana. Because iye zvino izvi mufundisi ari indiri mufundisi kuBorodale, ini ndiri mufundisi kuBorodale, nekudana achiyangwa nekwatiri uko vakana vachiita amunoti appreciation kana vakaenda pasi pe$10,000 vanyima nomana vanoita 35 40 45. Mufundisi ari kuruzevha sangana racho rikatosvika pa200 ne300 razama. Saka isu tiri kuedza kugadzira mutemo kuti pave neinozi nechirungu equilibrium, equilateral, kuti zviinzane zvonzi ndisatani. Bvunza munhu ari patipa kuti asi chiinhai enzwai vanhu vari muno. Ndoda kuti munyatsoziva chinhu ichi. Vakomana ava kunyepa constitution yavari kushandisa ndakainyora ndini zvakaitika apa. Ini nana John Mawera, Pastor Mawera, takapinda ichinzi Apostolic Faith Mission of South Africa. Isuwe muno muZimbabwe tatichiri Rudisha, tainzi chechi yedu yainzi Apostolic Faith Mission of South Africa, Zimbabwe ichinzi Daughter Church. Saka muna 1982 ndokubva tanzi anything chine attachment ku South Africa kune apartheid or company ine ukama neku South Africa vakanga variko kuma 80s. You know what I'm trying to say. Zvikanzi anything chine ukama neku South Africa company dzakadaro dzakubanwa nekuti taamu Zimbabwe. Ndo patakazochinja constitution yeAFM, ndo pakauya muna 1982, ndo pakauya zita rakuti AFM in Zimbabwe kuitira kuti nzvenge kuti of South Africa. Ini ndakanga ndatoo muexecutive, ndakapinda muexecutive ndiri bachelor nekuti nguva iyoyo patakapedza Bible School 77 AFM yanga isina youth department. Ndini ndakatanga nemwe mfana ainzi Michael Shida waenza aive classmate wangu tisi takavamba department re-youth and Sunday school zvakasimba. Sunday school yaiveko zvayo but inoti ine stronger ways zvinezvi. Saka muna 1982 vakupara vakapuwa watch nevainzi vaGashwendi nekuti AFM yaitungamirirwa nemamissionary. Vafundisi vedu vana sekuru kupara nana Masike vanga vachingoteerawo mumashure memurungu, but now taamu Zimbabwe yakasununguka ndobva zvaratidza kuti murungu anga akuthreateneka. Ndo pakabisa vaGashwendi wachi yavo yainzi Sekonda vakapa kuna vakupara zvikanzi kupara chitungamirira iwe. Ndobva zvanzi kuvanhu vese tiri kurufaro kuchechi yekumirira chidapa kupara kuti achitungamirira ndiye. Kare vakanga vasingadzi president zvekuti president mukuru wechechi zvakauya muna 1996 ainzi general superintendent. Murubateera mese here tiri kuti vadiki nevanyowani vakapinda tikuudze history because pamwe munongogona kudhonzwa kune zvamusingazive.
nekuti kuziva isimba. Knowledge is power. Zvakataurwa nainzi Francis Bacon. And not only that, kuti kumuziva ndochi. Saka vakupara ndokutungamirira. Vachitungamirira vaishandisa inonzi episcopos type of governance. Episcopos inoreva kuti mutungamiri mukuru akati zvazviitwa zvichaitwa sei. Hapana aivhotera president, pasina zvekuvhotera mukuru izvi. Aita zvekuapointwa. Saka vakupara vamukuru vapinda ndopa vakati kune mwainzi vamuvhenge iwe ndiwe uchaita deputy wangu. Ndopa vakati kune mwainzi Stephen Mutemererwa iwe uchave treasure. Murutera mezeni. Nekuti akanga ari treasure pakuva iwe aive murungu ainzi Diaga. Saka zvadaro vakupara from 82 to 88 ndobva vafa January 1988. Vaishandisa governance vasingazvizive, but isu nekufunda kwedu ndoti akazoziva kuti vari kushandisa inonzi episcopos. Episcopos ndio inoshandiswa neRoman Catholic yekuti ane power inoungana mumunhu one. Mapatera here ndobva kwapinda automatic kutaura kwambuya murefu kana kuti chirungu chaicho chemuconstitution ex officio. Ndokubva vamuvhenge vaita president vakupara vafa. Hatina kuvhotera kuti amuvhenge enda ipapo because the deputy aingosikoita president. Muri kuteerera mezeni. Zvino vave president vamuvhenge ndobva vati kuna Mutemererwa chirega kuve treasurer, chiva deputy wangu. Ndobva vasarudza Enos Manyika kuti ave treasurer. Ini chingovemo ndichilida youth. Ndakaita 29 years, 28, nearly 29 years ndichilida department re-youth. Saka ndichitaura zvinizvi. Unoziva baba ruzviti? Ndosaka ukatarisa vavhangeri vazhinji nevafundisi vazhinji unoona vachiti baba murefu, baba murefu, baba murefu. Nekuti vavhangeri vamwe vavavhangeri vakuru nevafundisi vavakuru vamwe ndakavatungamirira kuyouth. Hakuswera ndiri popular asi ndagara nebasa. From 79 pandakaodhenwa tofamba here tese vadikani. Saka vamuvhenge vaishandisa vakasilaida vadhara vanga vasingasarudzi nekuti chinotungamirira yenu organization inonzi governance. Nhamo iri kuyakaitika muAFM takanoslipa nekudonha nekutsvedza pagovernance. Chinonzi governance isystem yematongero church, corporation. Saka governance yedu yakanga iri assumed on a personality mafungiro aida matungamirira ake. It was never stipulated. Vechirungu vanoti kana uchida kuvanza chinhu kumunhu mutema usachiise pasi peguyo, usachiise pasi pevhu, chiise into writing nekuti mutema haaverenge. Kana utarisa vazhinji vari kunenedzera drafti vachinyepa nekuti havana mboriverenga. Muri munere mezeni? Vari munoiti amen tinzi. Saka vamuvhenge ndobva vasvika 1995 kutungamirira kwavamuvhenge kwasiyana nekwaakupara kwokuti iwe ibvapo endapo episcopos ndobva kwaive yatinoti nechirungu presbyteros, presbytery. Kureva kuti vamuvhenge vaiunganidza gurupu raana baba. Makatarisa kuno mezeni? Musatarise mai vari kugadzirisa vana, tarisai kuno. Ndobva vamuvhenge vaita gurupu raana baba, ana Masike, ana Nyanzira, vana baba. It's presbyteros. It means gurupu raana baba rekuti kana kuine nyaya dzanetsa ndo vanoudzwa voisa musoro pamwe chete. Ndokwatiri kudzokera. Are you getting the point? Vamuvhenge vazviita until 19 nekuti vamuvhenge vanga vasiri a confrontational person. Vakupara vaikonfranda. But vamuvhenge vanga vasiri a confrontational. Saka vakashandisa inonzi presbyteros system of governance. Vamuvhenge pana akateerera here? Because vanhu havasi hatanongotarisa zvisina nebasa rese. Ndichida kutariswa kuno ina ame lecturer. Saka ndajaira maziso akasiyana siyana. Mamwe mahombe, mamwe madiki ese ndinoada kuno.
taura munhu ari pedyo utarisa murefu akatarisa kune here uyu aha tofamba here vamubvenge 1995 ndobva vati vega nemuromo wavo ndaakukumbira kuzorora ndaneta nekuti vaibata Zimbabwe neMozambique ndobva vati ndaakusiyira hofisi yangu kuna deputy wangu anonzi Stephen Mutemererwa. Pana Mutemererwa ndopatakatanga kuchiita elect a deputy nekuti zera revadhara rakanga rapera, vamwe varetire vamwe vafa. Klasi yana Manyika nana Joshua Nyagudya nana Joakim Masunda nana Erasmus Jiragwaende Pimsipa nana Josia Garamukanwa ndo klasi yokutanga kupedza Bible School 1976 isu yedu nana Mawere 77 ndo pakanzi paklasi yokutanga chisarudzai akaite deputy wava Mutemererwa. Makateerera here? Ndo pakazovhoterwa vaManyika. Bati vamutemererwa kutungamirira kwavo vakatsvedza kubva kuepiscopos. Handibaizi episcopos yekuti one man anoti waita chakati waita vakupara vanga vasingaite zvekutsvaga dare kuti toita sei, vaikuudza kuti bvapo enda. Indakatransfer kubva kwaSeke ndakati ndakatanganya ndini pioneer wesangano rekwaseke kwakusina vanhu takatangira chechi muvheranda ramai vangu ndakatendedzwa munotana mahendere ndakatendedzwa vanonzi ana Jasi ana Faraday Ndoro ana Marufu ndakapinda nawo mubaba. Saka ndakagarako 1978 1981 vakangouya ndadirector weuth ndiri kwaMutare vakaenda pasakani pangu zvikanzi next week imavhangeri ana Chikambi ana Bondokoto muoneke mufundisi wenyu. Just like that ndiri kumutransfer kuenda kuWaterfalls. For sure ndichidzoka zvikanzi baba muri kunzi neSunday chaya muri kutransfer papa sina anoti pwetere. Ndichipedza kuparidza musosvo ipapo varivhesa pick up yavo ndikatotutwa kuenda kune rimwe sangano handambowana chanzi yekuoneka sangano nekuda kwekuti governance yavo yaive episcopos. One person anoti iwe ibvapo endapo. Vamuvhenge vaive nepresbyteros yavanoita nemadzibaba kutoita sei fambisa tawirirana here handei tinotaura. Then vamutemererwa vanga vasingashandisa episcopos kana presbyteros. Vamutemererwa ndo pakatsvedza zvinhu kuenda kune inonzi congregational type of polity kana kuti system of governance. Chinonzi congregational it means sangano through its board dare rine simba rekudaidza mufundisi nekutanda mufundisi. Ndo pakabva iya munoti localization. Murutera meze here ivo manje ndo pakabva pakuti vafundisi vangaodaidzwa vamwe vachienda uko vamwe odi ndosaka vaiona parufaro vaita makwikwi kuparidza nekuti imi mese muri pano hamunyatsozivi chinonzi mufundisi. Mese zvenyu nevavhakeri hamunyatsozivi chinonzi mufundisi nekuda kwekuti munochuza mufundisi nekuparidza ndokupusa kwamakaita. Nekuti mufundisi haachuzwe nekuti anogona kuparidza. Because kuparidza it's uttering noise after reading a few lines from the Bible to a crowd that does not say no, just say amen. Ndo pakapusa vavhangeri nevaparidzi papa. Saka vaitumirwa munhu onzi ngaamboenda anoparidza akati Jesu akanaka akabatirwa taMaria Maria vatondoka murova. Hallelujah. Do I have a witness? Ini handina mufundisi anoparidza pamberi pangu akanyepa ndikasamudza. Ndovoka mwenyu mainzwa madzire vaiti vakaparidza kuti mukoma baba murefu ndiri right here mainzwa vachiri fair handiti because ina handiteerere noise ndinoteerera inonzi content. But imimi munoti kakangoya pala paka Jesus thank you Jesus oh hallelujah izoboda kakaberekwa kaine mhere. Saka nguva yamutemererwa system yekutungamirira yakave congregational
kuraya kuti vavhangeri vanga vati kamboparidza takamuzwa kurufara amufundisi akanaka. Muri kuona criteria maichuza nayo vafundisi. After 5 years makuti uyamutore munhu wenyu. It's because criteria yechoice is not the same on the pulpit. Ndokupai definition yechinonzi mufundisi. Are you ready? Chinonzi mufundisi is a person with a calling who preaches with conviction but leads with character. Because sermon haitungamirire munhu. Character and the character haionekwe pamharidzo. Inoonekwa wakugara pakati pevanhu. Type yemuto unobuda mauri, unobuda through rurimi, unobuda through maziso, unobuda through kaitiro. Give somebody a high five. What shoko? Muchiri muna ere? Saka vamutemererwa. Ndobva taita slide into congregational. Chiteererai baba ruzvidzo pasingazikanwi nevazhinji ndogara pataura handipo panyari. Handiti uri kuona kuti munhu wese asvitsa 65 airetire. 65 years old retire. 1999 vamutemererwa vakapfurikidza 65 at 98. 99 amutemererwa ndiwo president handiti vamanyika ndiwo deputy general secretary ndini. Indakatanga kuita acting secretary amabusa vaakurwana 1991. I am the longest serving secretary in the AFM. Ndakagarisa and the longest youth leader for a long time. Saka zvese ini ranks and files emuchechi yedu ese kubva kune yamukafunga kuti yepasi-pasi kubva kuna youth leader choir master ndakazvarirwa muno 64 years ago. Saka AFM ndonyatseiziva. Handina rengi yandakajamba, ndakafamba marengi ese. Saka ndichizviziva. Saka vamanyika ndobva vanditi iwe secretary iwe, according to your records vamutemererwa vane makore mangani. Ndave nemafile ka ndobva tati kuna amanyika deputy. Amanyika hamuvazivi chete. Pana anovaziva? Munhu aiwanzonzi nahama dziire ngauya anamate ndiwo amanyika. But yezvino zvakatosvorana. Unoziva indozvonerwa kutaura straight talk. Imunoda munhu anonyepa, hamudi munhu anotaura chokwadi. Are you ready? Ndobva vanditi muna ndopakabva nyaya pese ruzvitso. 1999 amanyika vakanditi nyorera tsamba uudza amutemererwa vachibva panzvimbo you president. Nekuti vaiziva kuti automatically anenge oenda ipo ndiani? Ndivo. Saka ini pandakataka kuburitswa mumapepa nekuzvondwa nguva yaamanyika ndairongerwa kuramba kwandakaita. Hakuna mucorporate governance secretary anganyorere chairman kuti chibva panzvimbo. Inda ndabva nekuministry of education hazviitwe izvozvo. Saka ivo vainditi nekuda kwokuti mutemererwa anokuti sekuru. Saka pachenyu hauna kumunyorera tsamba yekuti achibva paupresident. Audzamara mutemererwa wazvo zvoona vega iwe muna 2000 ndobva wangoti ina handichisina pekucontesta. Ndobva tatanga kuchiita zvekuvhotera president. Ndopakapinda amanyika deputy akaveva mazadza vasina kuzolasta nekuti vakavhoterwa vasipo. Vachibva vafa that night yavavhoterwa nekuti vanga vasipo. Ndopakazoiswa vashumba mbiri month later. Saka chii chaakuitika? Paakuti vamanyika president, shumba mbiri deputy, ini general secretary. But nguva yamanyika kubva 2000 to 2003 vanga vakatinangata neni ndikaburitswa mumapepa. Vamwe wenyu vanga vamuchechi munozviziva. Nazvino ndakavati kana mazowawanikidza vanhu vamakaninyeperera mundiigirewo. Because kana uchida kudestroya munhu mupe vakadzi. Ini ndakapuwa 5. Nazvino ndichakamirira kuti ndiratidzewo adzimai vangu vaziva ana amai nene vavo. Unoziva unongozorwa ende nguva yavo havana kuti protector, vaida kundidestroya from 2000 to 2003. Saka pavakazonzi nani tizhira hauchavhoterwe paupresident, ivo vaida vachiyangwa.
vamanyika vaida kuti vaChiyangwa vapinde, nekuti vakabva vataura vakati tiri kuda kuti Chiyangwa vapinde, vanhu ndobva vavhotera mukomana angoita 1 term pauoverseer 1 term ainzi Asifa Madzire. Kuvhoterwa kwakaita vaMadzire kwaive protest vote kuti mavhara munhu watati chida plus muda kutiisira munhu wamamusingadi watisingadi. Saka vaChiyangwa kudiwa kwavaitwa naManyika kwazobudirira iye zvino kuti vaenda vese. Saka imune makadzima musingazivi, bvunzai nzira dzakare. Hati maibataka. Saka panguva yamutemererwa neyaManyika kwaishanda congregational type of polity, but panguva yakauya yaMadzire ndobva yachinja kubva pacongregational, nokuda kwekuti vaMadzire vaitungamirira maoverseer mazhinji aive senior kwavari. Handiti akatanga kuve deputy wanhingi waMadzire ndiani? ndaChiyangwa ndo vakatanga. Saka Chiyangwa akaticha Madzire. Madzire istudent yaChiyangwa. Ini vari tu Chiyangwa wacho naMadzire mastudents anga. Saka zvakaitika ndezvekuti kuti Chiyangwa saka ndanjitaura mawere kuti rega vaapoindwa naMwari kuti vatungamirire vaita sei? Vatungamirirwe. Iniwo manje Chiyangwa vapedza 2006 havana kuzovhoterwawo futi aChiyangwa, ndobva kwapindawo inini handiti ndadeputy wofuti. Pane pamakambonzwawo ndakamborwisana naMadzire kana iye aiziva kuti mukuru ndiani, ndiye aitozoti ari papulpit onzwa mukoma wangu wavanozongonditsiura, ndiye aitozarura hapwa ega, asi ndaimupopotera tiri tega kuti wanga uchinyepa papulpit paipa. Iye aizopedzera otaura ega. Murutera mesere panguva yaMadzire nokuda kwokuti maoverseer mazhinji aive masenior kwaari, authority yakachibva kumacongregation yakudzokera kuna mhuka inonzi overseer. Overseer aiti akaona sangano riri too strong kuti rinodaidza nekutanda mufundisi, akaona kuti sangano riri rinonzi nhingi ratoo strong, over ariita sei? Saka masangano angawo akanga akubviswa authority, akanga ane authority muFM medu yezvinezvo kana kutarisa polity iripo yatakugadzirisa. Munhu anonzi overseer ane authority even kupfuura president. Ndosaka aive nesimba rekuti iwa ndichakuda muprovince mangu. Ndosaka takutambudzika nekuti vanaChiyangwa kuenda kwavo nanaChinyemba kuenda kwavo nanani vaenda nevai nevafundisi, because authority yanga yadzokera kune anonzi overseer, anga akuita call the shots. Nekuti wanga vasingaripoti kuna Madzire, ina hangu semukuru muchechi ndaingodzokora kuti kochechi iri kuenda kupikawo, uchiyatsona kuti vari kudhererwa. Maoverseer anenge ana ruzvidzo majunior kuna ana Madzire ava vanoteerera vakapwanyika nekuti vanoona mukuru, but vaive pamusoro paMadzire vanga vasingateerera, aita zvaanoda. Are you getting the point? Pasaka isima observer yewe kuti ndokuona kuti sister ende zvakuitika ndezvekuti overseer aiti kana yanguva otsarudza vafundisi vakechaivo chaivo vanoita zvibwasungata ndo vamwe vese otransfer honzi tatite exchange uyu ngaaende uko. Ini kune mumwe andakaburitsa kwangu kuprovince kwangu ndobva ndamuuyisa kuno, asi ndanisingazviitire mavotes, ainzi Danda. Ndobva ndarasira kuna Ruzvidzo. Amerudi ari pane Danda. Achakanakira Danda pamwe achadzoka, asi ameno. Because chinoita kuti munhu uende hunge uine ministry. Kana uine ministry unogona kuenda successfully. Kana usina tinenge tichikuita inonzi chenga wose, nekuti hapana risina chii. I don't think you want the truth inopfuura ipapo. Amen. Saka constitution iri kushandiswa negroup rekwana Chiyangwa ana Danda nanani ndindakainyora.
pamazuva ndainetswa nana Manyika Pakwaye yanga isati yapera. Chirungu chiri constitution yakudhara isi reform here ndechangwini, because takaita 3 years tichiunganidza information maprovince ese. Ndobva ndazoicompile. It took me 7-8 months to compile that constitution. Saka payakanga yakuda kuenda kunoiswa language inonzi legal language kuma lawyers anonzi Scanlon and Holderness nekuti constitution